nhau dzechaos nemaelections ari kuitika muZanu PF panguva ino yotsviriridza patinoti nezviri kwakanga kune mapozi anga ariko kuinziza uku amakaona kuti they were nullified anovakomana the ruling party ZANU PF noda kuti vaiti aiwa pane maillegalities aiwa nezvinhu zvasina kunzwisisa pamapozi iwawo panokwa kunzi but those irregularities akaitika pagora noko maelections iwawo konokwa kunzi kwakaita kuti aiwa paito ererun patangidze patsva vamwe ndi vanopinda vachari mashuku vachiti aiwa inhau dzemafactional fights in the rigging dzinapeta mashuku amudanyirwa panguva ine pamusoro pererun yakaitwa nezviro ndobvozitscribe like kuti on the bell icon tina mukozva mudanyirwa achiti results for insiza north are done now and ready. We will soon give you results. You will see that Moses Langa will have less results by 1.4 votes as compared to the first results he got from the nullified election. The last election there was massive rigging because of the people. Domashika kuda panguva ine kozo chibudisana wachiti aiwa but the last election papa nerigging yakanyanyisa ndozvinotaurwa nekozo chiti aiwa panguva ino takaona kuti this guy ndiye akanga awina and panguva ino tiona elections atangidziwa panzi anga arigiwa people they expecting kuti aiwa this guy akafitira kuluza and achaluza aiwa ne a huge number zvinyasi kuprova kuti aiwa akanga ariga vamwe ndavanopinda vatora mashuku achiti dzingori nhau dzongoti maybe the superior faction yakanga yaluza and now vakuda kucorrecta the mistake yanga iripo kuda kusecure the post mashuku ari kubuda achitenderera macritics nevanhu vari kutaura zvakasiyana-siyana pamusoro pezvinhu zviri kuitika muruling party ZANU PF aiwa nenhau dzemaelections mapozi ari kuitika panguva ino nenhau dzinyanzongomuka kunzi people they are now fed up and tired at the ruling party ZANU PF panguva ino people they are just accepting every outcome yangobuda ichingobva kuzanu zvangodzi zvaitiwa izvozvo vanongoti ngatiteedzere just because they know kuti these guys they can control their lives. Inagome section medu dzimafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, turn on the bell icon.